shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza mucheto yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Ndakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane watokotadziranuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane watokotadziranuka. Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagucha kukutendai netsigiresi yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare ndofunga vazhinji mune chirongwa chamunofarira chekuti mukapedza mazuva 2-3 musina kuchiona tinonzwa mafoni orira kuti ko turning point from prison to progress yava papi ichitoti aiwa pane zvatinge chimbogadzirisa zvishoma shoma zvichida pane zvinenge zvichinetsawo zvatingakwanise kukudzai pano asizve nhasi unoti aiwa regai tishanyire hama neshamwari dziri kushanda kuma-organizations akasiyana-siyana kuma-companies akasiyana-siyana tinovanzwira kana kuti tinovaona vari panzvimbo vachitoshanda kuti tinyatsonzwisisa kubva kuvakuru vema-companies iwayo kuti zvanga zvakavasunungukira zvakadii kana zvanga zvakavaomera zvakadii kutanga kushanda nehama neshamwari dzinenge dziri mukati meusungwa asi kana suno tauya paChloride Zimbabwe asi vazhinji mungazive nekuti kuExide kuma-companies kana kuti ma-industry uko kwatati tegai timbonoshanyira company iyoyo timbonotaura nageneral manager vakudzai pasi panodya timbonzwisisa kuti danho rekutanga kushanda neZimbabwe Prisons and Correctional Service rakauya sei uye rakagamuchirwa sei nevamwe vavanoshanda navo makadi vapasi panodya tiripo makadizve aiwa ndagona iro zvedza seri magona chaizvo naika aiwa tinotendai nemutigamuchira pamusha wenyu. Thank you so much. Aiwa tinotenda ndida kunzwa kubva kwamuri just in brief company yeChloride Zimbabwe rufunga vachinji kuzoti paExide muchidimbu company inoita nezvei uye yakatanga nguva ipi? Notenda zvikuru company inonzi Chloride Zimbabwe kana kuti Exide company inogadzira mabhatiri tinopa moto kunyika inoshanda kumamotikari inoshanda kumasolar kana kuti kuma-industry kuma-forklifts kana kuma-power stations kwangosiyana-siyana. Company yakatanga kuwapo in 1952 ichigadzira mabhatiri muno muZimbabwe in 1952 but iyo yakatanga kudhara outside munyika yedu yeZimbabwe. Saka tinofara zvikuru nepartnership yetinayo nekuti tinoona kuti zviri kuvandudza mashandiro etinoita nemaresults etiri kubudisa nemabasa etinenge tichiita nearrangement yetakaita neZPS. Saka company yedu ine nutshell inogadzira mabhatiri angava edzimotikari which is automotive angava masolar battery ekuita kuti wane moto mudzimba kana kuti ma-industrial batteries anozoshandiswa kuumutsa magetsi kana kuma-forklifts kana kuma-mines nekungokadaro. Saka munokwanisa ndokauya kuzongokuratidza yenyu mabhatiri acho anenge ari muno sema-symbols nekufamba kwenguva. Aiwa tinotenda ndofunga tisati tasvika pakutaridza mabhatiri toda kunzwisisa urongwa uyu bosozoti kunzoko kune vazhinji vakadzidzira basa iri chakazoita kuti muti aiwa isusu regai tinoshanda neZimbabwe Prisons and Correctional Service chii bozozoti vazhinji vanototya kuassociate kuti tingadedi kuassociate zvichida nemashefu atotamba nawo mukati muzuva nezuva asi kuti tizosvike pakushanda nevasungwa ndofunga vanenge vaine mazita akawanda vanenge vachidaidzwa nawo chakazosvika pakuti aiwa regai isusu Exide tiende tinoita partnership neZimbabwe Prisons and Correctional Service zvakafamba sei? Ndinotenda I think mubvunzo watobvunzayo takatombozvibvunzawo kuti zvichazoshanda sei hatizotemwi here kana kudzingirwa and so forth but I think takanga tatoona kuti arrangement iyoyo yakanaka takatobvunzawo mubvunzo at the beginning when we started working together but
our role also as Chloride Zimbabwe, it needs responsibility, a corporate social responsibility. Okay. You get to make sure to wakadaro kuti vawanewo zvokuita and see how they can be rehabilitated in the community. Mukushanda kwetaita nawo hatina kuwana matambudziko akawanda nekuti vanhu vacho we've worked with them so well. Petakatanga tatina vanhu vashoma tikati aiwa wedzerai ngakuite double nearrangement neservice level agreement yatanga taita. Kamba neChloride Zimbabwe ina maprocesses akawandisa stereke. Saka vari kushanda in part of the process inoita kuti at the end of the day tizowana bhati rinenge riri complete. Saka the work that we are doing with them and also us iwork yakanaka yokuti hatina kumboita dambudziko rokuti vanhu ava takazonzwa kuti there are some criminal activities that are happening. For your own information, vakomana vedu kutoshanda navo pano ka inini motikari dzangu ndinovanotogeza pendinoya panapa ndinotosiya zvino motikari. There was a time ndakatomboti arega ndisiye makuponi ndichiona vanongorongedza zvinhu zvacho zvakadaro chero kasiya kana mari havatore ndoona uzongati wako ungazovati thank you. It's a thing that dangocheka kuti vakomana ava vari faithful kusvika papi, but we have seen kuti I think this exercise has actually helped them to understand kuti zvinhu zviri kufamba sei industry and we are relating with them at certain challenges kuva integrator and the rest of the team. Ndopanda kunyatsobvunza ipapo kuti chokwadi here bozozoti vanhu vakawanda mntu vati avakomana vekujeri ava vakapinda vamwe vacho vachiba ka kunotakura mabhatiri aya munoziva kuti munotakura tumwe tunhu mukati. Saka ndonatsobvunza kuti muri kudyidzana navo sei ivo pachezvavo tomboisa organization paside tomboti ivo pachezvavo personally pamuswera nawo paya vanhu vakaita sei unhu hwavo bozozoti vamwe vanenge vachiri kutya even pakambani munogona vagamuchira sageneral manager but vamwe munoshanda navo kuti aumanaka musasiye zvinhu izvi zvinogona kutakurwa but so far ndatonzwa muchiti makatozowedzera kuti aiwa vakomana ava katibei futi vamwe. So far we have not faced any challenges with them. I don't know the criteria that the prisons use. Maybe vanenge vachiti ava vando vanoita vane unhu hwakanaka, but I will tell you some of them unoti uyu akapara mhosva yei because they are so soft and calm and they've worked and integrated. Vanoenda kumalunch neteam yedu, we have got 400 workers here. So they integrate and relate well with others. At certain points my instance ekuti vakomana vekuprisons vakonaiva nevashandi vepano to do a certain activity asatambonzwa ma-instance and we have not faced any challenge. And I think the good thing that we also appreciate is even mashefu avo eku-prisons, I think you can actually tell that there's a level of discipline that has been installed in these people and a level of respect. Kana shefu va-prisons varipo vachivasupervisa vachiona and they work and adhere to protocol and procedures and the instructions dzavanenge vapiwa. So we have seen a lot of discipline even in terms of the way they work and in terms of producing required output chaiyo because as you know ku-industry unoshanda tichita zvinhu zve-output. What are you producing at a certain period of time? Ndo zvinodetermine ma-payments, ma-wage and so forth. We have actually seen kuti these people kana vatova pabasa vanenge vatori pabasa. I hope you will find time and see them working. Vanenge vatori dedicated and working so well. Yeah. Ndofunga kune mamwe organizations kana ma-companies so far achiri kutya. Ndofunga sekutya kwamaimboita pakutanga. Ukurudziro yaminayo kana kuti message yamungade kuvapa kana kuti toti kuvakurudzirawo kutora kana kuti kushanda kuita partnership neZimbabwe Prisons and Correctional Service nemuono wavainawo izvezvi tobvisa sei muono? Pakutanga tatisingatyi but taingo mamuneka muka perspective kangonzwisisa kuti because we believe kuti the process kuti izotoitwa panenge paitwa due diligence yangu nongoti kuda kungounderstanda. I will encourage other organizations to consider working with the Zimbabwe prisons. Number one, not only for prisons, but vakomana, I think if you keep them busy, when someone is busy, mind yake haisonyanya kufunga zvimwe zvisina nebasa rese. And kana achibuda, I think akuenda kundoita normal life. Anenge agoziva kuti for me to earn, I must work.
for me to get this, I must produce, not to get in any other means. So I think it's not teacher. To produce, you must work. Like what I'm telling you, I know maybe that's easy, but they wash the cars. I'm going to go $2-3. They know good output. This. I think that's the most important thing. Good power also good data integrate in the community. One is can kuba as one in a shortcut, but you have to work for you to get the necklace. Maybe last question andina ndekuti zvetwa sei ndaona imi makwanisa kuvagamchira panzvimbo bozi mukuswera navo zuva nezuva but kune vamwe vanhu even vari kudzimba hama dzavo chaidzoka namacommunities akavasurround vanogona kutadza kuvagamchira vachinge vadzoka mazita aya haasi kupera vanorepa vauya mbavha dzauya havasi kukwanisa kuvabata sevanhu vavanoziva kubva vachitanga kuvazvara kana kuti vachitanga kugara navo. Zvamunofunga kuti zvingagone kuitwa zvichida kuti vamwe vapadhuze nekubuda, vamwe vanogona kubuda nguva inotevera, vamwe vanogona zvichienderana nenguva yavo. Ndoda kunzobva kwamuri kuti ndezvipi zvingagone kuitwa kubatsirana nevanhu ava kuti vakwanise kuzonotambirwa zvakanaka, kungava kumusha, kungava kumacompanies avanokwanisa kuzonoshandira after vabva pano paExide. Yeah, I think the most important thing is the messaging iri kutoitwa yokuti kuti kana munhu aenda we call it kujere haasungondovharirwa but it's a correctional institution. I think that messaging, if it's put across to the community, kuti no munhu akutendera kutoita rehabilitation achiticha kuti how can you coexist with other people. I think that messaging ikaramba ichienda kuvanhu inobatsira, and also the onus is on them maprisoners acho kuti pavanodzokera ngavachiratidzawo kuti surely there is change, because we should not fault people to think kuti munhu yakamborepa anogona kurepa futi, but then the changed behavior that people will begin to see, it will actually help. So I think what is key is let's put the message across, and this is what chitora vangu vanhu chiva employer pavanodzokera vandoshanda zvakanaka, the message goes, and ivo vanhu vacho navo vanenge vasungwa pavanodzokera community, they should also show good behavior, because haungotanga kutrust wakawanika. There must be some certain actions or activities zokuti uzotrust wanzi awe ndogona kumusiyira zvinhu zvaandiitiri zvakati, ndogona kumusiya achitamba nezvinhu zvaaiti zoiti zvinhu zvakaipa, but then so it's really depending on how they will behave even vabuda zvichiita collaborate nemessaging etinenge munenge maindisa out. Mashoko nyekupesera kuZimbabwe Prisons and Correctional Service ni partnership yaminayo so far nekufara kwamuri kuita nebasa rokuitwa nevakomana panzapa. Mashoko enyaminawo ekuvatenda ndekuti kudi. I think tidangoti kuZimbabwe Prison Services tinotenda zvikuru nebasa ramuri kutiitira nekushanda kwetu kuita navakomana ava nemaresults avari kutipa, tinofara nazvo. I continue with that work because zvinenge zvibatsira not only prisons but zvinenge zvibatsirawo nyika ne such good work. So we appreciate the work that we have done, and what I can say is we are going to continue to work together. We will actually require more people from prisons kuti vauye vazotibatsira mabasa isuzo tichingobhadharawo zvinenge zvifanira kubhadhara like that. So this service is not for free, saka itori service inenge ichitobatsirawo even kwatiri, even ichibatsirawo prison. So we are happy and we will continue with the relationship. Aiwa, tinotenda vapasi panodya maita basa mukana nenguva yamatipa. Iko zvino tichibuda panzapo tinoona vakomana kuti zviri kufamba sei, bosi patamboina machiti aiwa iko zvino tichiri kumbodzikisa pamunouya tinge tasetenda kuita basa kana taiwa regai tipinde mukati patinodzoka tochinatsoona muchiita basa bosi zvokuti mutudze nemuromo pamwe muri kuitirwa panapa. Tiona kuti shuwa vari kurova basa aiwa tinotenda. Mazvinzwira mureZimbabwe tiri kuno kuChloride Zimbabwe, vazhinji vanokuziva nekuti kuExide
kwatati gaitishanyire vakomana veZimbabwe Prisons and Correctional Service hama dzedu dzikurarama dziri muusungwa hationi mabasa avari kuita vari kumacompanies because vazhinji tajera kuvaona vachiri kudzidza vari panzvimbo kwavanenge vachichengeterwa asi iko zvino vane mapartnerships akasiyana siyana zvichienderana nekukura kuri kuita mabasa kana nekukura kuri kuita maopportunities kuti aiwa iko zvino wadzidza but hatisi kuda kuti urambe uchingodzidza handei unoita mabasa aya kumacompanies zvizoonekwawo ugosiyawo signature kuti aiwa pamabatteries akaitwa mugore ra2025 munguva yakadai ndini ndakanga ndiripo hazvizikanwa zvichida pavanobuda chloride inenge yakutoziva kuti aiwa takanga tina ningi panguva paanozotsvaga basa vachamurambire nekuda kwokuti tongoti attachment yake anenge akaita pano kare regaiko zvino tibude panze tinoona vakomana kuti basa vari kubata zvakadii uye vari kubatwa zvakadii vari pano pachloride Zimbabwe. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaga ndichiti chesarai. Ndofunga hamanzwa tichitaura na general manager avakudzai pasi panodya vachitsanangurira mabasa ari kubatwa nevakomana veZimbabwe Prisons and Correctional Service. Saka aiwa regai tichienda pavari kushandira tinyatsonzwisisa kubva kwavari kuti danho iri repartnership pakati peChloride Zimbabwe pamwe chete neZimbabwe Prisons and Correctional Service riri kuvabatsira zvakadii ivo vari mukati meusungwa kumukira kuuya kuno vachimukira vachiuya kubasa sevamwewo vari kumba danho iri rakavakoshera zvakadii. Mukoma makadi aiwa ndiri nani nikuri sei kuno aiwa kuno tinofara chaizvo naika nekuseko unobviwa aiwa kunobviwa kuri nani zvine ruregerero kati akubvisai pabasa kuti mbotaura neni zvishoma tinotonzwa mwedu kufara kana uchiyo uchida kutaurawo netonzwa kusingwa zvakare timukati memusingwa naika aiwa tinotenda kunga tatajera kusangana kucentral wanditi tajera kusangana kucentral saka tati aiwa zvekudzidza izvikarega timbonoona kwavari kuitira chi mabasa acho timboona kuti zviri kufamba sei asi vari sei zvapo paChloride Zimbabwe aiwa paChloride Zimbabwe pakanaka zvekuti naika kushanda kwatiriita vari kutibata zvakanaka tsaona tikatika any problem vanokasika kutibatsira netime kana isi pakupikawo majeri edu kunzwa kusununguka tichisangana nevanhu vepanze vachitanofuta vachidzoti aiwa zvinopera vachikusimbisa panyaya dzekunamata chii zvakasiyana siyana zvavana vachikusimbisa saka isi pakupika majeri edu tiri paexed company so kuna hazvina kunditorera nguva stere majeri randakapika rakanyanya kukura kana kuti chipa kutonga ndakaita ndikuona jira rangu ndakasitovereka ndakudzoti ndane 7 months ndiri paChloride ndichishanda panapa 7 months ndisaka ndonzi moyo wangu kufara ndichishanda kudzoti ndane 7 months ndiri panapa asi kana uri uku dzinokurwadza seketi paka ndiri kuno kana nyaya kuzviona because ndochitomofara kuti zuva ratonyora nguva ndimura ichienda kubasa ndakangodai fane munhu ari panze kuti anomuka achienda kubasa chidzoka ndichishanda nguva ndigeza ndichienda chidzokera kujeri ndichienda kurara ndichidzoka kubasa saka kupika majeri chipanapo katibatsira zvakanyanyisa panyaya dzekushanda hazizonyanya kufundisa zvakanyanyisa kuti zvakadai handizonyanya kufundisa zvakanyanyisa saka ndonzwa moyo wangu kufara zvisingaiti kuti jeri rangu ndikufamba zvakanaka hapana machallenges anonyanya kusanganika nawo ngozi vanhu vakona kubata kuti zvakanaka ndisati ndasvika hangu pano paChloride ndimbokudzoserai mukati kucentral moshaka kupinza mukati mecentral uye mosvaii moshakanipinisa mukati mecentral ichiti theft of trust property ndo moshakanipinisa mujeri so moshai ndaishanda nemunhu anenzi live ndaishanda naye saka mukushanda kwandaita gold buying ndaita zvekutenga gold saka mukutenga gold kwandaita ndane mupartner wangu ndaishanda naye pakamba ndaita takavhura kedu kacompany like office kaita zvekuseva macustomer edu zviro zvakanaka saka friend yangu yakasvika pamweyo nditi kupinda kumboenda kuweekend ngatimbotore timboita zvebasa chaizvo saka akandifonera kanditi enda wotore mari tiende kuseva angu macustomer kune angu mabuyer because sisi mari yanga tine capital yanga iri shoma asi isi kuna vanhu vanobheka vachikochi mari kuwedzera mari yedu yebasa so pandakaenda kutora mari nebuyer atakaenda kutora mari semunhu andaishanda nenguva yakareba tine tichishanda tese chinzwanana ndakangotora mari ndikaenda kumutambidzawo mari kuti tisevewo macustomer iye aiziva kunoima vanhu customer ndiaiziyana because pagod panguva chitinoshanda chiti uye panonyanya kuziva nemunhu ndounoenda because vanosvika kuti mapurisa kana kuti chimarobhari kana mbavha saka toti munhu anonyanya kuziyana ndiandise anosvika kusevha nevanhu zvakanaka saka ndakangosvika ndichimutambidzawo mari ndiendesi kusevha macustomer ake ndichidzokera pabasa so ngoma ndakatambidza mari kuti aende ndokuendera yakazosvika kuzondiudza nyaya kuti wangaone mari yangu
ndikati mari yako kutora ndiipi saka munhu anenge anotora mari zvishoma ngekundisungisa anokuti ndini anoenda kutora mari mukomana pandakazoda kutsanangura nyaya yangu yanga yatuli ndakanonoka kuenda kumangara nyaya yangu kumapurisa svika pakusunga mukati mesunga namunomboita madhire mamunogona maita madhiri kasika kumana madhiri zvagara dini ringa like dhiri kana chichishanda saka inini ndakangosi kudhila kwataita akangonditi ende utore mati inokuseva makazo semunhu anga ane trust naye pakushanda kuti hapana pangafaka ndichita utsinye like inotore mari nope mari yateserechi makastoma tione kutsvaga kurarama sendo mararama yatese ataita saka pandakamupawo mari ichitange ndoseva makastoma pakaendokaende paakazodzoka achinitaurira nyaya azokotoraya nyaya saka panguva yanga yazoda kuti nditsvage kuti mari yakaenda kupi munhu andakaenda kutorera mari bhaya akaenda kumhanga akafungonatiza ichi nemari yake anozondashandisa nemari yake ndo pakanomhanga ndosvika ndosukutiwa nemukristians ayo wakapiwa mari nemunhu anozodzorera mari netime saka inotunga chizipefutrust pandakaenda kukoti ndikasvika ndakatungo 2 years ndikasvika jeri ndikabvisirwawo jeri nobvisa arona ndo saka ndi 16 months saka ndikutokoti ndakatungwa ndamapia 2 years saka kunosvika kujeri obviswa 130 jeri wosara une 16 months saka 16 months andikupika saka so far nto ndakapinda muna May end of May up to now saka nokoti muna June ndakatanga muna July 1 July ndatanga kuyo exit mo ndatanga kushanda saka jeri rangu rinonyanya kusindivhadza stereki because pana ispera ndakagara kujeri ndichida basa kujeri nguva zhinji anga ndiri yekufunga zvakanyanyisa because ndisina munhu anokanifodzi nguva munhu anosvika chikudzo majeri muno anhu vanotora zvakasiyana siyana saka imwe nguva unosvika ichibatikana kuti nosvika pakuwadzika nejeri onori asi panguva ndakazotanga kubuda mujeriyo aiwa ndakazochimbirerukira uchifurwawo nemhepo uchitaurawo nevakidzana uchitaurawo namhepo panze vachitaurawo chibudza kuti aiwa chinhu zvinopera inguva yacho inguva saka handinozosvika panguva yekuti ndikazofundisa zvakanyanyisa nekuwadzika nejeri zvakanyanya ndodo ndaiyachi patinobasa exite club saka mama nemakore mangani pamakapinda mukati mejeri pandakapinda nandi 23 years 23 years izvi mari mangani now ndakukwanisa 10 forms 4 April 4 April okay mama nemhuri here kumba apa ndasenda nemhuri wangu ndandichiri mukomana zvangu chitangu mamuchiri ungotsvaga tada kutogadzira mitirori asi musikana wacho mamina here kunzo musikana ari ungazoshiye mukomana ungazoshiyewo musikana unochifambidzana naye but akazonzwa kuti mukomana ndo zvakaitika angoti zvavharana aiwa haana zvavharana anotombouya achindionawo ndinotofara anotombouya achindiona chadaidaiwo makamona upi musikana vasana shoma kanoaenda exactly nguva zhinji apa taenda waenda saka nguva zhinji anotombouyawo otogona togotaurawo anongondisimisa kuti aya zvinopera ngonamata kuna Mwari kuti aya zvinopera iyo chirega kudzidza kutrasta munhu 100% muupenyu nekuti nhamo dzausangana nadzo idzi wakutodzidza chimwe chikamu chawatodzidza kuinapinda mukati mumajeri unosvika mhosva dzakasiyana siyana mukati mumajeri saka ende atongozigamuchira kuti ndo zvatowapa ndazongotangirawo ndonzi ndabudawo jeri ndotangira upenyu hwangu ndichienda kumberi makaiparira kupi mhosva iyi ndakaiparira kudomboshava apa pano padhuza padhuza kudomboshava okay saka mhuri yakazvigamuchira sei nekuti ndanzwa muchiti mamune 23 years ofishi mune muchitogara nevabereki vakazvigamuchira sei hama dzakazvigamuchira because hama ndasina dambudziko naro dzakanyanya hama dzangu ndachifambidzana nadzo zvakanaka hapana ndikafona mafunctions zvinoenda tichionana handina damu hama yangu yakada takuonana nayo pakati pekurarama ndikaita dambudziko vanhu ndokwasotondibatsira kuti uya kuonana akutione mari kuti so saka handina dambudziko vangu nehama stereki handina chakanyanya stereki chandikaitira nehama dzinotouya hama dzichindionawo hauzoshayiwo 2-3 hama isingauye but pano unozvinatsa kuti unotodzidza kuti iyi hama ndo hama yangu iyi haisi hama yangu ndopa unotoona pana mwe kuti wana uchikusekerera uchikufarira panguva uno uchidzwa mari kana uchitoti mari but panguva unosangana nedambudziko hakuna unoona saka chizoti ndakatodzidzawo kuti nditoona kuti izvi zvandiri kuitika apa hama dzangu ndeidzi hawana basa neni hawane basa neni ndakatodzidzawo kubva chipinda kwandakaita mujeri saka pa 7 months nazva muchiti mukutomukira kunoku nge vanhu vari kunze muchitomukira muchase muchiuya muchirara zvakakukosherai zvakadii votoziva kuti kana uri mukati meusungwa kungoita mabasa enyu kana nguva dzakwana mamukati magara zvakakukosherai zvakadii iko zvino kugara muchiuya kuno muchitomboonawo vamwe muchitombobuda muchitomboona kuti kunze kwakadai muchitomboshandawo nevamwe vasiri mukati meusungwa asi muchishanda pana aiwa ini zvakandinakira handisati ndaona dambudziko rangu kwazvo stereki rekuti dambudziko randingatara kuti zvinhu zvakazondirwadza panguva yandakadai every basa rese ragara murume wakazonodya cheziya saka zvagara ukatoti basa uri munhu anozivawo basa hazvimbonyepi kurwadza asi kune munhu anese
kune munhu asingazvijeri zvokunoita semurwadzi but kuno kuzviri nani pane munhu anoswera ari mujeri achiswera ari mujeri akagara nguva zhinji ndiye kufunga zvakanyanyisa wazhinji ndodza mara kurwara bosi kufungisisa kunodza mavese wakozikanafuwa kana exactly saka kwaya kunoku ashoma fana uono uno ndikagara newe ndichaura una uyu ndachibvunza mhosva yakakamira seomutsanangurira vana kuti ayewo chitori kuchanya kufunga nezvazvo pamwe vatonzvenga rufu saka kunowana chichitarifo zvakasiyana-siyana kuti jeri akazonyanya kurwadza ine kukwaya ukashanda ukapedza uchingonzwana newamwe wako pamunoshanda uchidzorana mune zvakaipa zvinoo kana zvimwe zvakaipa zvinochida kuiti uchidzorana kuti kanofunga kuti anga ndinopedza chese tiendi because inguva yakangogara yakatotaurwa zichawako chaitika mupezi part of life lazipati yemurume pati yemurume uri murume usina usungwa usi murume kazhinji katotosimisana kuti kazhinji kumunhu asungwa vadzidza zvakawandisa batikambozorino taitama nadzo panze tikatozoti dzimhosva idzi zvandikatosa kuti unochiridza munhu akasungirwa zvakati uye akasungirwa zvakati saka zvinhu zvandakatodzidza mujeri kuti sikapepetedeiso tasingatoziva kuti idzimhosva kai zvinhu zvandakatodzidzawo kuti ndikatoendawo panze chatoudzawo kuti izvo sikamina zvinhu zvakashata izvi zvakadai zvakamira zvakadai zvakadai saka zvinhu zvandakatodzidzawo panye kupinda mujeri kwandakaita asi danho rakatorwa neZimbabwe Prison Correctional Service rekuitawo mapartnership kubatanawo nevamwe makambani ekuti imi mupote muchiuya zvakare kuno zviri kukubatsirai zvakadii in terms of kubatsirikana kwamuri imini aiwa isusu watikunyeka zvakaita jeri rakatigona zvakanyanyisa because kanyaya kuti unoswera uri kujeri nemunhu ari kuya kuno zviri difference mukatarisa munhu ari kuswera ari mujeri neni ndiri kuya kubasa tikatosiyana kwatarisa ndinotanga ndiri munhu ari kuenda kubasa nditode something chiri kuwanika nemunhu ari kuswera mujeri because nguve mujeri hauna nguva yotanisa freedom yakanatsa kukwana because unori mujeri asi tiri kuya kubasa ndotobwana nguva yefreedom ikataura nauyu ikataura nauyu ikataura nauyu vachinibatsirawo pane zvese zvandinenge singatozive exactly saka jeri ndototiendawo zvakanyanyisa kunechi nezvakata tiitiro kuzokuya kumageni kuti mabasa tidzidzawo futi tasikatoziva kuti exide iriko mabatini atodzidzawo ndatosunga kuti mubatiri ane mari naye isi tikatozoona panze taitosika kuti ona uyu bharanzi ari kudaidai uyu but ndakazouya pakambani ndakazotenda kuti ko tikatogonerwa wani kuti tikatodzidza tikatobuda panze tinoti ndibatsira 2-3 ndinganibatsira chese nditenga mabhatiri because tatoona mwashiwerenga todzi uyu mari yakazotenga mota iye mabhatiri achidaisiwa saka ndakadzidza kuti ndakatodzidzawo chimwe chidzidzo ndakadzidza kuita kwejeri saka ipari atobudawo wangu 2-3 hatishaiwa nochi hatitanga kuti iro zvemabhatiri zvachiwana ndopana ndatobvunza ipapo kuti saka inonzi makatanga zvemabhatiri mamunomere kana kuti ndatozonza kuti aiwa makatodzidziswawo kuti muve panapa tatanga kuya musi wa 1 July 2025 panapa tichanga kuya panapa tikatanga kudzidziswawo kutema tumabhatiri tudiki chinzi izvi zvinofamba so chibva panapa izvi zvikatorwa izvi zvinoenda uku zvichizobva apa zvainzi process yacho yakamira sei macomplaints aya zvotorwa zvokuti mabhatiri paper ikauya isvika ichitengwa pana ndinoenda paforklift ndaenda paforklift zvoyera pawebpage then mabhatiri azobva nemotoruvese kupinda then apa tinopinda mukati mabhatiri akudzikiswa kana pasi otanga kuti break mabhatiri chinochidiwa pakupima mabhatiri toda masales ari mukati masales ari mukati then masales ari mukati oiswa mukati memasimbi mapongolo erume yochitiwa neforklift yoendesa kufenesi kufenesi ndokuanosvika ichidzonyungudutswa izotanga kutogadzira kutanga kutobhadza masales kutanga kuti 1 2 bhatiri rapera chimwena kusika chiro bhatiri rapera then mapeplones anosara aya izvi maemts acho anozotengeswa kuendeswa kupomona ndokwazvinozotengeswa exactly saka ipapa kana atowana daisi panopada kutoya mota ichitakura tingobvisa 2-3 wedu anolodha otakura woenda ndo mashanda anenge tichiita panapa sandaenda yatosheya kuti zvine zvirema mukati mebhatiri zviko masales chete akura chimwe chinonyanya kurema masales nde anotorwa kuendeswa kufenesi then uku ndokunototangira process yacho pasina basa apo kwese kunokufunawo basa saka kuno ndokanotangira basa kuti 1 basa rakutanga panapa vanotema mabhatiri kupongole mapeplones otongawo kanvo then mapeplones ozotiwa aendeswa kupoma then acid iyi irapa acid inenge ichirasika iyi inozopupwa inowererana apa padrinka rapo inozotorwa kudziiswa mushonga yetu yourayiwa power rese reacid ndokuenda pazero ndoita kuti werera ichita sei ichienda ndinokwanisira zvino yes saka muneni matambudzwa musangana nawo muri pano paexide ya sipabaso hamuzorege musangano nedambudziko 2-3 noitika kusetsaona sekuti munhu anogona achitema mabhatiri zvaarikuita awarayirwa nekutema ichi ari kutemera mabhatiri akatsikidza bhatiri ogona kudonha obviously munhu ozoona kukwara but vanozodikasika kuti batsira nekukasika vanototora munhu akakwara vanokasika kuti vainochipa tobatsirika orapiwa nguva ichiripo saka nguva zhinji hatikuridzirwa kusangana nemachallenges tinotenda kuti panotipawo nguva
ukasvika wanyanya kushanda waneta unopiwa some 2 seconds yekuti unombozorora some seconds kuitira kuti wokuona rambodai sokwenza mara rese razinoita unombozororawo asi amungozorore mesi kawani munoita muchinjana ukambozororawo dzoka uchitawo zvebasa ndozvanokurudzira panapa ebe kana glovos rikadambuka unokwanisa kunzi unokwanisa kuenda kutaura glovos rangu radambuka ende watende kuti munhu usina zvinhu zvakakwana magamutsi akabuka utende kupinda mukati unofana kutenda kunzi ugare kunze haufana kupinda mumusystem uchishanda saka zvinhu zvanokurudzira kuti zvinhu zvanofara kuti vanotibata zvakanaka kana pakupika vachida hazonye kuti rwadza ava tinoshanda navo atinotinavo makuredo aya tofanira kushanda navo zvakanaka vana saka ane dambudziko navo stiri saka zvinhu zvovoti kana pakuzheri kusununguka chaiko unokwanisa ndakasununguka titorora asi munhu ari uko ukatomutora uchititaura apa anoita zvinhu zvinorwadza mozori unongonzwa tichi kuti bhozi jeri rinenge richirwadza swera wakagara uchidai dai zvinorwadza mashoko enyu kumhuri tozoti mhuri ko zvinoyanga nemumwe muono kuti mukomana zvaapinda mujerika uchangodzoka because vachinubva kuti anobva atodzoka afa anodzoka aita zvimwe zvinhu anodzoka asina nachaanoziva mashoko enyu kumhuri ko zvino nemabasa ese amakubata nezvese zvamakugona muri mukati mekusungwa ndiye kuti kudii mashoko anga anokurudzira kuhama neshamwari ndeyekuti muupenyu usazonyanya kutrasta munhu zvekuti uyu ndiye wangu zvachose zvekutoti munhu anozongochinja anytime kuhama ndinosira hama kuti aiwa izvi hamusanyanya kuzvitora sezvinhu zvakaoma siriki zvinhu zvinongowanika mukati mekurarama kwatinenge tichiita hazviiti kana kuti inini handisungi kana kuti ini kutokura ndakati handabvena kuti asiri chese ndichasunga but hama dzakatoshamisa chidzonzi mukomana asunga zvinhu zvakatowashamisa kuti posei wakatomhaya mhaya kuya kondiona kuti mukomana zvechokwadi asunga but wakaona kuti mukomana akati akasunga zvechokwadi semunhu kukura atoziva kuti uyu ane mutamba kati mukura kwesikono itozikonzi yani basa kati wamwe tava kurambira wamwe chiti zvina zvakadaro vachiramba vanozama kuzozgamuchazono chinhu ndozviripo muupenyu saka vazhinji vacho vanogamuchira hazvo kuti ndo zvakaitika tichangomira mukomana painda se paachabuda totangira kushanda nazvo zvakanaka asi handangu ichakanyanya kuwanda hangu tikanyanya kutaura ndingovafarisa kuti aya ndotenda nerudo rwenyu rwamunondiitira handina chandinoita kuchema kune vanouya vachindiona hama dzangu ndinofanira kuti mwari wawedzere mapomborero kuti handina chakanyanyisa sire zvandinokwanisa kutaura wangu asi ndongoti mwari waitire zvakanaka nemwe wacho mwari wakiitire zvakanaka kuuya tinonzwa mwoyo wedu kufarawo kuti tichitaurawo nesu kudai zvinhu izvo ane nguva isinobvira kutaura nevanhu achiti tinongonzwa saka tonzwa mwoyo wedu kufarawo nevatinoshanda navo zvakanaka vanouya vachitiona vachitibvunzawo machallenges atosangana vanasekuru kuti hapana zvari kunetsera hapana zvakadai here vanouya vachitibvunza every week rega rega vanouya dzinguva vanouya kana mabasa azowandisawo ndingo vasina mbuwe but nguva zhinji yaivana vari kunoku vachiuya vachibvunza kuti hapana challenge yamukusangana nayo but sofa hatisani tine challenge yakanyanya tasangana nayo patikaita majiri tiri kunokusaidi aiwa tinotenda ndize mashoko girlfriend woziko zvino tikada kutasa kakawanda hama dzedu dziri mukati mozungwa dzimwe vakadzi vatova mabhachura vakabuda kunze vanonga vatova maboyfriends because vakadzi vakatoenda imi ndikuona musikana wenyu hamusati maroora akutoita effort yekuuya kuzokuonai zuva nezuva mashoko aminawo kwaari ndekuti kudii ekumusimbisa sezvo mazara nenguva shoma shoma kangu kuti mutese mudzokerane naye aiwa ndinofara zvisingaite zvikana kutoti ngwara wakuropafadzi tadatinodasire kuti ucharamba uchindiona nezvaunoita saka ndinozwa moyo wangu kufara zvisingaite kuti wakazvizwisa kuti mukomana wako akasungwa nyangwe ndanetarisiriwo panguva ndandine madhauts andaitawo mukati mekurarama kuti kuti ndikasangana nedambudziko achanisiya but ndakangoona aramba aita sei achiuya achitionawo saka ndoti aiwa ndinotenda mwari ndawaramboone munhu akadaro zvinhudzo hama dzangu dzinouya dziona nditi mwari wakumborera aiwa tinotenda mukoma maita basa ndofunga mazvinzwira mukoma vachisanangura mapindiro kana kuti maparikiro akaita mhosva yavo asi chikuru chakawira pano ndechekuti tinzwe mabasa emaoko avari kuita ndofunga vazhinji munombovaona tinavo tisanangura mhosva dzavanenge vakapara mabatiro avari kuita magariro avari kuita zvavanenge vachishuwira asi nhasi unoti aiwa regai tivatevere kumaindastry kumacompanies kwavanenge vatorwawo kuti vashande iri partnership yakatangwa neZimbabwe Prisons and Correctional Service kubatirana kana kuti mushandira pamwe nemamwe macompanies kuti aiwa tavadzidzisa yedu asi toda kuti vauye basa iroro riitwe tichiona ndofunga mukungoona mashure kwangu ibasa rega rega riri kuitwa tiri kuno kuchloride Zimbabwe vakati aiwa vakomana ava ngavauye tishandirane tishandidzane pamwe chete ndofunga matonzwa kubva kuna general manager havakudzai pasi panodya vachipa rutendo pamusoro pepartnership iyi kuti aiwa takatozokumbira kuti vakomana vamatipa dai mawedzera atizive zvichida pamushure peinterview ino vachakumbira zvakare kuti aiwa tipei vamwe vakomana tikumbira kubva kune mamwe macompanies ese yakatipoteredza sekutaura kwandaita kuti maindustry kana kuine vari kuona chirongwa ichi
ndiwo mukana wekutoengeja neZimbabwe Prisons and Correctional Service titore vakomana vasangodzidze chete vari mukati meusungwa asi vauye kumacompanies vakomana sekuona kwamuri kuita vanofara havatore zvinhu zvevanhu sekunzwa vamaita kana mavatora pabasa vanongoita basa ravo vane discipline vanongoita basa ravo voenda mangwana vodzoka sekutaura kwaita vamwe vato ne7 manzi vaishanda pano hapana matambudziko arezwa even nechloride Zimbabwe hapana matambudziko avareza ivo zvinhu zvirongofamba nemazvo zuva nezuva tiri pano paZim News TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyagweni Chitisana Komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana